Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana Ashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Mukomana Ashi, all my life ndiri munhu wekuti ndakangogara ndiri munhu wekuti ndinongonetswa nevanhurume. I don't know kuti chii chinoitika pandiri. Even if ndikanzi ndafamba so I do not even feel comfortable at all. Well, let me start pandakatanga kupinda muno muSouth Africa. ZvekuZim ndomuzvisendeka paside. Ndakati ndasvikawo kuno kuSouth Africa mukoma, ndakatanga ndichashandira umwe murume uyu ainge ari muSouth African. Akazotosvika pakundibuditsira pfuti ava kuda kurara neni achiti he cannot resist me, but mukoma, what was my saving grace ndezvekuti mukadzi wake akabva azongokaruka adzoka achiti ainge akanganwa yebanking card. Mukomana Ashi, mukadzi uyu wandainge ndichishandira akangoti achingopinda mumba neniwo mukoma ndikabva ndatongobudawo. She thought kuti maybe pani kwandainge ndichienda. Ndakangosiya mari yangu mukoma. I had worked there for about 2 weeks andina kana kuzombodzokera ndichinotora maparticulars angu. Ikoko mukoma kwakasara everything that belonged to me. Kwakasara passport yangu, aya mapassport ekudhara, not our ma-e-passports avako mazuva ano. Ndikabva ndangoti upenyu hwangu ndo hwakakosha. From there on ndakambotanga ndichagara this other friend of mine until ndazotanga kugara ndoga, but the pressure is real. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndikakwira kana motikari yemunhu uya unoona ava kutondipa ziso rere rekuti it is not a friendly eye. Kana ndikangomudza kuti inini I am involved in a certain relationship, munhu uya anobva atotanga kundiitira hasha as if iye neni tinenge tatogara takavimbisana kuti we are supposed to fall in love with each other. So that is like the backstory of my life. Kubva ndichiri kuchikoro mukomana Ashi ndakatanga kuziva chinhu chinonzi munhurume kuburikidzwa nekumanikidzwa naheadmaster vangu vachiti ivo vainge vachinditadzira but at the same time vainge vasingakwanisi kuregedza kunditadzira kwacho. So mukoma, zvakazoitika ndezvekuti I started doing zvangu ma-online relationships nekuda kungoonawo kuti vanhu vacho nyangwe pa-online munhu akangoona ndakaisa profile picture rangu munhu anobva atanga kutondiudza kuti I can't survive without you. Like dude, we just met but now wava kutondiudza kuti you can't survive without me, but it is better nekuti zvinenge zvisina violence mukati kana kuzobatana chibharo mukati. That is my love life. Saka ndakabva ndazotanga kutevedzera vamwe pastor ava. I can't understand kuti ndi pastor here kana kuti ndi motivational speaker, but kubva zvandakatanga kudanana navo pastor ava mukomana Ashi ndakabva ndanzwa hana yangu ichibatwa nekumwe kutya kwekuti vanhu vazhinji kunyange zvikanzi Jesu vakadzoka nhasi, vanhu vazhinji vari kungotevedzera maprofita enhema ende vanhu vazhinji vachaendeswa kugehena nawo maprofita awa enhema. This guy iye aripo paFacebook and atoriwo nekafollowing, but haana kana following like we can say kuti ane a huge following. He is about 13 to 14,000 followers kuFacebook page rake ikoko, but iye zvaanoita ndezvekuti anoita ma-1-on-1 live on camera ma-prophecies and anoteverwa sterek nevanhukadzi vanobva kuZim. And these women, they are all over the world. Anofarirwa sterek nevanhukadzi, especially muno muzvekare muAfrica. Vanhukadzi vazhinji vanomutevedzera because the guy, he is married to a woman. Mukadzi wacho iye anobva kuGhana, saka vanobatsirana pama-prophecies avo. So mukoma, out of boredom nekungodawo kungonzwawo zviprofita ndakabva ndatanga kutevedzera this guy. Ndakati ndamutevedzera for a very long time. One day akati ari palive, saka neniwo ndakabva ndajoina. Ndichinojoina kudaro ndakabva ndakomenta. This guy I think kuti anenge atori nemamwe Facebook accounts, like mamwe maphones awo ekuti kana munhu akakomenta anobva aenda over anoviewa that profile. Saka ndakati ndakomenta kudaro ndakabva ndazviona on my
profile ndava kunzi hi but not per live. Ndokubva ndazotanga kutaura nethat other guy, iye achinondinyenga mukomanashi, akandinyenga as if he was just another guy, but this guy was too cute. Iye akabva anditi it was his friend. This was after ndabva mukufind out kuti he was actually like lying to me. Well, what happened mukomanashi ndezvekuti this guy, the way that he was cute, I could not even resist him. Mukomana ndokubva ndamuda mukoma, ndikabva ndanyura murudo like always. Ndainge ndatongojaira izvezvizvi zvema online relationships angu, which keeps me a little bit busy. Ndikabva ndangoramba ndichienderera mberi this cute guy of mine. So mukoma, with time he started revealing himself to me, because there was this other day paakandiudza iye achiti he had been thinking about me, saka ainge achida kuti timboita live on camera, iye on his other side, then in on my own side, tichirakidzana like our bodies. Saka takati tichiita zvinhu izvi mukoma, ndakabva ndaona kuti the face was not as like the face that he had been sending me pama pictures. Ndikabva ndatanga kumuquestiona, ndikamuquestiona, then the guy akabva ati iye he wanted to see me in person so that he can explain everything that was going on. Well, mukomanashi takabva tazosangana na guy akauya nekamwe kamotikari kainge kari ka 2-door ka red car, which was really beautiful. Ndakati ndiri mumotikari make, this was like ndichinyatsokunzwa kuti yeah, life is very good, because motikari iyi mukoma taiti pose patinenge tamira vanhurume vaitongoiunganira motikari iyoyo, and I was like feeling really really great. The guy iye akabva azo apologize, ndokubva azondizivisa kuti iye he was like that other guy uyo wandainge ndagara ndichifollowa, that prophet or motivational speaker. I was happy mukoma, because the guy ne following yaainayo and the money that he has apa munhu waMwari, ndikabva ndati maybe he's going to help me to solve this problem yekuti once mukomana akangondinyenga ndikangoita sekunge ndasekerera munhurume, munhu uya kana ndikazomuudza kuti I cannot date you, munhu anenge ava kutoti saka kana usingakwanise kundidata it is far much better kuti ndinge ndichingozviuraya. So I needed him to help me out with that. Saka takazongoramba tongodanana mukomanashi, takatanga tichangodanana like just tichingodanana spiritually. Ndo zvaakandiudza kuti let us date each other spiritually so that God can forgive us, sezvo iye ari munhu ane mukadzi. Saka akati we have to take our relationship before God, iye achiti ndiri kutsanya so that Mwari vange vachikwanisa kuunderstanda kuti sezvo iye anga agara aine mukadzi wake wekugana, now what he wanted was to have mukadzi anobvawo kuzima achiti vana vangu ndinoda kuti vange vachizokura vachidzidzira culture yekunyika kwavo. That was fine with me. I was ready mukomanashi to be like his second wife. Zvadaro mukomanashi takazongoramba tichingodanana until the day raakazondiudza kuti he wanted me to come to his house, and this was like the first time tichiita bonde, and I was so excited about this whole thing. So the day racho raakauya kuzondicollecta mukomanashi, it was not under normal circumstances, because ndainge ndatorara, and the last thing patakataura, the last thing that we said to each other was like love you. Ndokubva andiudza kuti the wife was out of the country. Saka ndakabva ndatonorara mukomanashi, but ndakazokaruka munhu ava kundifonera, akandifonera, this was somewhere around kuma 11 p.m. achindiudza kuti iye ainge asingakwanise kurara, achingoti I can't sleep, ndikuda kungoti ndinge ndichingova na someone. So ndakabva ndati no baby, you can come tomorrow, unouya uchindipick up tomorrow. But the guy akangoramba achingopressa apa from 11 p.m. ipapo paakandifonera kuzonosvika kuma 1 a.m. mukoma, ndipo paakazondifonera akabva ati iye he was waiting outside. Ndakambozama kuramba kubuda, ndikati dzokera, it's too late, unokwanisa kana kuzourawa nevanhu, is too late. But still the guy akabva aramba. Ndakabuda panze mukomanashi, then I spoke with him. Iye akabva azoti pinda mumotikari tiende. Ndakabva ndapinda mumotikari make mukoma, but ndakashaya space because inini ndainge ndakagara passenger seat, and ndikagara zvako kamotikari kacho akana space, tumotikari tuya twepleasure neluxury. Saka iye pane zvimwe zvimabhegi so zvaainge akaisa on the passenger seat, but paya paunoisa makumbo. Saka ndakabva ndazongomanikidzira ndokubva ndagara zvangu. So as we were driving mukomanashi, I felt more uncomfortable
comfortable. The guy pane mamwe masongs ainge achiridza, handizivi kuti masongs awa ndeekunyika kupi, but vanhu vacho kana vachiimba havaburitse mavoice, vanoita sekunge vanenge vachimanikidza voice vanongoita sekunge vanenge vachimanikidza voice, but mawords ezvavanenge vachiimba hazvibude. So mukomana Nashi zvakaitika ndezvekuti along the way takazoti tamira pane mamwe marobots awa ndoekupedzisira tichibuda mulocation medu imomo. Takati takamira pamarobot ipapo mukomana Nashi, the guy started dozing off. Kutoita doze off ndakazotoita wekutopusha ndikati what's going on. Iye akabva ati I was communicating with God. Kubva parobot iroro kuzonosvika tichizonosvika uko kwaanogara mukomana Nashi, the guy aingoramba achingodoza off achirara, but achirara kudaro motikari yainge isingambobudi murodhi, motikari isingaite sei. I was really scared, but ndakangoti mwari dai tasvika. Iye akabva atoseka pandakati mwari chingoitai kuti tinge tichingosvika kwatiri kuenda. Akabva ati don't you know kuti the wings of the angels have surrounded this car, hapana kana chatinombosangana nacho chakashata. Takazoti tasvika kumba kwacho mukomana Nashi, well, the place was really nice. Kuno kwekuti kunogara vanhu vane zvinhu zvavo. Takati tapinda mumba, I was amazed because ndaita sekunge ndapinda mucastle chaimo. The house is even more bigger from the inside. Kana uri panze, you can see that the house is actually big, but once you step your foot inside, you will see kuti imba iyi yakakura. Mukoma the guy akabva ati let us go straight to the bedroom because already it is too late. Takaenda kubedroom kuya ndokubva tatanga kubatana chiromensana. Saka takati tichiromensana kudaro mukoma, then ndakabva ndamudhonza ndokubva ndati come, ndainge ndichida kuenda kunogara pane imwe dressing table, ndichida kuti iye ange achiuya kuzomira pakati pemakumbo angu, then ndakamuhaga tichikisana ipapo. Mukoma Nashi ndakati ndanogara padressing table paya, iye akamira like pakati pemakumbo angu. So pane rimwe drawer rakabva ravhurika. Drawer iri mukomana Nashi rainge rakazara zvimaproducts zvemakeup, and I saw kuti ndo zvinoshandiswa nemukadzi wacho, and I felt a little bit jealous. So all the time apo patainge tichiita romance, ndainge ndava kungoramba ndichingoluza concentration, ndichingoramba ndichingotarisa maproducts emukadzi uya. Munongoziva kuti even if you know kuti you are cheating, but still unenge uchingofila godo. Mukomana Nashi ndakati ndakaramba ndakatarira mudrawer muya, ndakabva ndazoona nyoka. Painge patori nenyoka yainge ichibudamo mudrawer imomo. Ndakaita zvekujamba mukoma, I pushed him away. Ndakubva ndajamba ndikati nyoka. Iye akabva ati relax, what is your problem? Ndikati ndingarelaxa sei, inini ndaona nyoka. So the guy akabva ati nyoka iyi hairume. Ndikati what do you mean kana uchiti nyoka iyi hairume? Ndokubva azondiudza iye achiti well, I trust you. Saka the guy akabva ati iwewe I trust you so much, saka I want to tell you everything about me. Ndikati you can tell me because I want to know kuti why is it usiri kurohwa nehana nekuda kwekuti pane nyoka yabuda mudrawer omo. Iye akabva ati I want to tell you, let me tell you, but do not fight with me because I have a lot of explaining and a lot of things to tell you. So mukoma takabva tatorana ndokubva tazonogara pabed. Takati tagara pabed paya, I could not even place my feet on the tiles because ndaitya kuti nyoka iya inokwanisa kuzouya yobva yandiruma. The guy paakaona kuti I was nervous, the guy akabva aridza muridzo. Immediately akati aridza muridzo kudaro, ndakabva ndaona nyoka iya yainge yamumoneredza ichitotamba naye, so yakamutarisa. Ndakada kuskrima mukoma, but muona zviye zvinoitika kana wakabatwa nemadzikirira. Ndizvo zvandakabva ndanzwa at that time. Muchinda uyu akabva azofuridza, handizivi kuti chii chaakafuridza kumeso kwangu. Then ndokubva ndakauma down and I returned back to my senses. Nyoka iya yainge yatonyangarika. The guy akabva ati iwewe unofungidzira kuti upenyu hwako hwose uchiattracta vanhurume the way yaunova attracta, unofungidzira kuti zviri normal. Ndikabva ndati that is the reason why I have been following you. It is because handitonzwisisi and ndinotya kuti one day ndichazourawa nevarume vose ava vanozvimanikidzira mulife mangu. Iye akabva
ati your spirit even attracted me, it communicated with me. Ndakabva ndati ispirit yakaita sei? Akabva ati it's a demonic spirit that is controlling you. Demonic spirit iyoyo hanzi ndeyechikadzi, it is a female beautiful demon. Hanzi it was once a beautiful angel yakadonha nedzimwe ngirozi. Saka that is why normal human beings, they cannot resist that temptation yekuti kana murume akanditarisa, because the power that is in me, it is a godly power. Saka this angelic being hanzi yakatombodanana nevanhurume in its past life, mushure mekunge dzadonhedzwa dzichibva mudenga, and it actually had a family, so it is attracted to male. Saka ndokusaka yakazouya ikagara pandiri, because it just enjoys having relationships nevanhurume. Mukomana achi pandakanzwa this whole thing ndikabva ndati God forbid, ndokubva atoseka zvake. Saka paakaseka ndakabva ndati what kind of a pastor are you, zvekuti unosvika pakumoka Mwari kudaro instead yekuti unge uchindinamatira? Why are you mocking God? The guy iye akabva azotanga kundiudza kuti iye kuzosvika achizoita izvozvozvo zveuprofita zvaanoita online, it is because atorino nemhiko dzake dzaanenge achitozadzisa. Mukomanashi, I felt so sorry for most of his followers, because zvaanoita ndezvekuti paya paunoita one-on-one naye in his house, pane pamwe pakona apo paakazondirakidza. Pakona ipapo mukoma, it is just filled up with boxes, just like mabags aya ainge andishaisa space patainge tiri mumotikari make. Ndikati saka vanhu vanogara sei mumabox because ainge ari ma-empty boxes, but akapinzwa one in another. Mabox aya anoisirwa mazimba aya akakura, ndo mabox andakaona ari mukona mebedroom make. Akabva ati imomo ndimo mavanogara. Saka akabva atienda pakona paya ndokubva atora one box rainge riri empty. Akabva ati just like this, mune vanhu varimo, vanhu vangu varimo imomomo, ndinokwanisa kutova controller. Even if I go live like right now, unotozotongokaruka palive ipapo patova nema-thousand and thousand of people. Ndikati how so? Iye akabva ati ndo makontrolero acho andinoita vanhu, zvekutoti it doesn't matter kuti ndaenda palive what time, vanhu vanotongonzwa that feeling yekutoti it's much better kuti ndinge ndichirara ndisina kudya rather than ndatenga gig rekuti ndingoenda kungonoona prophet vachiprofesaya. Mukomanashi, ndakati ndaudzwa zvose izvozvo mumwoyo mangu ndakabva ndazviudza kuti this guy, I should just run away from this guy. Takazospenda zvedu the whole night ava kundidzidzisa iyo yacho yavanoiti occultism. Akati iye ainge andichuza, he wanted me to be his second wife, and with the powers that is in me anokwanisa kuzotoita umwe munhu mukuru rather than the person that he is right now. But mukoma mangwana acho akati asvika, ndakatanga ndaenda kuchurch and I got prayed for. From there on ndakazodzokera zvangu kumba. Since that day this guy akangondifonera ka1 akati ndakakuona uchienda kuchurch, saka you think kuti kunamatirwa kwawakaitwa kunokwanisa kukuseva here? Ndikabva ndati yes, it can save me. The guy akabva ati no, your prayers will not save you, but hanzi that angelic being inogara mandiri, that is what has been keeping me safe for the rest of my life. Akabva atoti kwandiri, I cannot touch you because the being that is in your body is more powerful than me. If I try to attempt to hurt you or do something bad with you, ndinobva ndatoluza everything that I have. And akabva atonditi, dai wanga usina chipo chaunga uinacho, I could have ended your life. And zvaitongorova zvakadaro. So this guy ainge achitaura neni nema voice note, ndakabva ndati wagona zvako, wandipa ma-V11s ako, kana pakangoitika chinenge chaitika kwandiri, then ziva kuti iwewe ndiwe unofira mujeri. Ndokubva ndazongoona numbers dzake, manamba ake ainge ava kusarakidza profile. The guy ainge atondibloka. Manashi, zvakaitika ndezvekuti ndakati ndangoloka phone yangu, then I had placed my phone panzvimbo pekuti painge pasiri ball
foni yangu ndokubva yatodona pasi, yakaita mapisi mukoma zvekuti even nanhasi kana ndakaitarisa, so even to go and fix it, the guy akatongotaura kuti this phone, to fix it, it is going to cost more than the amount of buying another phone, because akabva ati pane kamwe kanhuwe kakakuvara mukati, kamwe ndeke charging point hameno kasensa, nekamwe kasensa kakakuvara hanzi pacho panokonektewa screen. Saka kunyangwe ukaisa kamwe kasensa ipapo, hanzi the problem inozongoramba ichingodzoka. The way yayakaita mapisi nayo, kuita kunge munhu ainge ari mundege akadonedza foni kubva mudenga imomo, then ndokubva yazonorovera pasi. That is how much damaged this phone is. Mukomanashi, I've been trying to pray on a daily basis, but chinondiwodza moyo ndeizvo zvaakandiudza zvekuti hanzi my prayers, they do not protect me, asi hanzi if I embrace the woman who is inside me, hanzi upenyu hwangu hunokwanisa kuzotanga kuenderera mberi, hunoendeka, and I can be blessed if I embrace her. That is my confession, Mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvinotyisa. Hanzi pastor ava vakati motikari yangu haife yakaita accident because ngirozi dzakatokomba motikari yangu. Apa vanoita zvemushonga. Apa hanzi vane macardbox nemacodbox. Hanzi macardbox imomo ndo munogara mafollowers avo kungodzvanya life. Vanenge vatori nezi huge life following kuma 1000 akomana pakaipa. Hey, kana wakamboprofitiwawo pa Facebook, you can come with your own experience to my inbox.